Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Makazvitarisa muri yeZimbabwe mukomashinda munogona kungomhoresa vanhu. Hello linjani salibonani sihlobo zami. Makadiniko. Frank uri sei? Ndiseko muri Zimbabwe. Tinofara. Makazvitarisa takabva kuita interview yaKissMore ende takati KissMore tikutaura munhu anombobuda kunaiza boom, takati aimboacta tinenge takanganisa anombobuda kunaiza boom, ende nhasi tina mukomashinda vanombobatika futi kunaiza boom. But toda kudzokera kumashure kwakabva mukomashinda jeni yeacting industry yakatangira kupi? Jeni yeacting industry yakatanga pane chinambo 2009 ndachiri kubulawayo pandakafeature padrama repaZBC rainzi Yeni Bantu Ndebele ikoko kumatebherere ndindoko zvakatotangira ndina Sticks Mhlanga munin'ina waKonti Mhlanga kare 2009 2010 takuda kunoapproacha na World Cup ndakakura zvangu ndingonakirwa nezvandaiona paZBC madzikoma edu anogona kuacta vedu vakatosiya the likes of Anna Green ngosvika ndakutozofananidza na Green. That was long back ndichiri mwana wechikoro. Ndakatanga acting 2009. Alright. Ndofunga manzwa kuti mukomashinda vakatanga acting muna 2009. Tichiri kutaura muna 2009 imomo mukomashinda. Takaona inonzi Big Rabaruka. Aiwa, Big Rabaruka in 2009 ndandiri kubulawayo. 2010 ndandiri kubulawayo. Ndakazoya muno muHarare 2011. Ndo pakaitwa Big Remosha neBig Rabaruka. Ndandapo mama wangu manini wangu munina wa mama wangu ane deni kubudiriro 5. Saka pandakatouya kuno kuHarare naitoziva kuti ndofana kusangana nezvine chekuita neacting but munhu andosvikira kwaari ndi mama wangu. Saka kubudiriro kwangu naMabla naKayembe. Ndo vanhu vandakatanga kusangana navo nditori pakutoresearcha kuti ndianani kwandingaconnecte nawo kuti tikwanzoita sei. But zvaingoshorwa ingonzi variko but vana kunanga zvinoenda zvibhadhari zvine chirombe because madhezi acho futi ibudiriro yanga itori naJapreza anga arimo chero kumadrama kwedu aitobudikira ukatotarisa paBig Remosha Japreza ndiyanga ari mupurisa achizomisa kamoti then vatazoita Big Remosha second one rainzi vamwe vanhu rakayemba achidriver akombi Japreza anga asisipo but patakazonorwa Big Rabaruka because Kayembe akazonoendawo nekwato ini naMabla but angotanga ngokontinua nerwendo ndo patakagadzira Big Rabaruka. Japreza ipapapo kumaresa zaitogara aripo achitishinda maintain that character pambonakirwe nekuti Mabla ari kuvhura hove chiita zvake zvemusikana iwe uri ofisa kudaro rohwa nemukadzi umwe wangu vanondinakira neizvozvo then I was like zvakatoitika zvavaitaura kushanda namukoma kwakuri sei namukoma Japreza? No, it was so good. Mukoma panguva yacho vanga vasati vakutonyanyosikana zvekutoti ivo vachisimbisa maweeks edu isu taisimbisawo maweeks avo. I still remember tagadzira ini naMabla tanyora drama rariiswa raitwa zvese hatina cash pakati pedu hapana nemari nini JP Mabla. JP aipusha music yake kuna Slimmers banditaiwa akumana kuno munhu anogona kukushutai pasina mari because munogona then kana pazobuda firimu mozongoita zvemadiski zvekuti mune mangoita 50-50 pama-CD madhezi acho kwangu tina indaneti kayanga ingori ma-CD saka JP vakacontributa last number pamasini ataitoita ndimukoma vanodiseva unge vava palevel ravari takabva navo kudara ende rudo rwavo rinombobvira rwachinja nanhasi muchiri kumbotaura zvekutodaro. Pane vakadzi vari kuona vhidhiyo vanoda kuziva kuti mukomashinda vakaroora here ende vatoripo asi vanenge vakazvara ndo vanenge vakatowanda vacho sori zvenyu sori zvenyu pachingwere hanzi sori zvenyu vandokudai mese komadhamu wakazoona interview love utaura iyi ndechokwadi akumanya ngodawo vanhu but anodiwa aripo kare nemnoma kutendipandukira kuti chike
kuti ndodai mese kwandikutaura ndekuti asapoti yevanhukadzi ndo yakanyanya kuwanda stereki pamafollowers angu vanhu vechikadzi ava wanzove bhizi sewechirume munhu wese wechirume wandosangana naye kwese kwandoenda anoshedzera kuti unodiwa nevana wangu anozongonyara kungoti nemukadzi wangu. I still remember ndakambopinda muhotel Elizabeth pane munhu akangondinongedza akati yo mufana dakuponda kuti kuitawa mutare nditosmaila kama ndiri ever smiling monipondereko mutare farwa nemukadzi wangu iwewe. Yakabuda pachena. Alright. Toda kutaura nyaya ndoda kunyotaura mukomashinda. Inyaya dziri kutenderera mastreets esocial media ndika. Takaona nguva yapfuura iyi. Takaona Naiza Boom. Mama weko Naiza Boom. Pakabva vana Jatuiro paipai vachienda ndika. Ende takazoita interview ya Kismo paaitaura mashoko aitaura achitaura mushando wanoita kuNaiza Boom aiti hakuna mari inobuda. Ndo pandoda kutanga kubvunza kuti hanzi havabhadhari, hanzi takashandiswa 3 years mahara. Ipapo doti mupapindurewo kuti Naiza Boom muraziva chii kuti chimi kuti Naiza Boom anobhadhara maactors here. Muri kuona kuti chii iro ratoguwa madheza takagadzira mastedu nemadhirama azvansiko saka ma2k agara ma2k ma1 ma2k ma1 ma2k kana akafuratira anongosaridza kutotuka kwavanenge vachipa but handinawa ndiri kunanga zvangu padhiri racho ndepekutoti chekutanga kuti muzosangana actor na director pane zvamunotobvumirana zvisina inesu. Yeah, sure. Saka kana musingakwanisa kutiudza zvamakabvumirana tisipo for the first place zvinyaya zvese ndezvekunyeba. Ini dhiri rangu naNaiza rinotongopera. Rinopera zvakanaka. Dhiri remaactors ese anouya kuNaiza Boom rinongopera. Munhu wese anenge achingonakirwa. But munhu kana akagara kana 2 months kana 3 months asiri kubuda pafirimu anoita chihondo mupfungwa waiziva. Yeah, sure. Zvekuti ndatsvetwa. Saka the worst part zvamanje yokuti Naiza anogona kutsomwa nayo ndeiyoyi yekuti pane vakamboenda vakatanga futi kutaurisa. Saka wese achada kupanduka izvezvi anongotaura same story yekuti kushandira mahara but kumana kushandira mahara kunoita kuti munhu adzokere kumusha kana munhu achingori muHarare hakuna munhu anobvuma kushandira mahara. Imimi kuti mutomuziva Kismo pakuda kwani kwemi Naiza Boom zviri obvious. Tikada totsvaga kuti ma-production companies sengenini handiti ndoita ma-production akawanda tikada totsvaga kuti pane imwe production company akamboshanda nayo before Naiza mogona kutoshaya handiti kana kungambunzi yenyu inenge ine answer. Zviri kutoreva mukomashinda vanobhadharwa nekuti hanzi kana usingabhadharwe unoenda kumusha. Unoziva here kuti inini ndogona kutoita newe maweeks ndoona kuti watobenefita stereki kudarika inini kamari kandinako. Ndinokupireko mari. Inda kuziva kuti chero kaenda joza munhu wese anenge achingokudedza nezita raunga usina ndakagadzira inini. Achikupe transport. Ayo mamokari boys ndo andikutaura zvinoita kapanchi tiri kuti kune vamwe futi vakambotaura chi nezvazvo but ati munoda kuti kana tashanda tese kana takuparidzana tingoparadzana mune zvakanaka. Kana wakandibhohwa ndakakubhohwa hatifani kuzonoudza vanhu, ufana kuzongozizivira tega. Ngazisatanishe image yekwauri kubva handiti kuitira kutiwo kwauri kuendawo image yako inge richi yakajika. Zvekusapiwa mari zvinogona kunge zviri zvechokwadi but handiti 1-on-1 deal. Saka ndingaone kunge ichokwadi pakuti umwe neumwe anorenda umwe neumwe anodya. Saka tikaenda 2 weeks kucamping tobva tadzoka uchishedzera kuti hauna mari yawapiwa wai uchizodzoka mangwana futi kushooting. Ndazvibata. Alright, mukomashinda vamwana vane mibvunzo ndaitarisa Naiza Boom comment section vachiti kushinda ari kupi tantajaira kuona shinda muchiri kubuda here kuNaiza Boom kana kuti zvakatopera paipai.
hanzi chine vanhu hanzi tasuwa ndiverenge comment section hanzi tasuwa mukomashinda pamaisa nhingi apa hatizotaureni mazita pambaifanha wenda mukomashinda saka imi muda kuti mowareply kuti muchiri kubuda here kuna Izaboom kana kuti zvakatoperera paipai pamakapedzera kuacta kuna Izaboom ikoko. Ayo kubuda ndobuda but wona akatarisa ka ndofunga iwewe watongova kuudzwa neuyu plus nekuzovhiwa kwawazoita status yangu neprofile rangu madays andaitoita maweeks acting zvefofa zvekuda kugadzira zita akadarika kudhara saka vapfana vami vese vandotosiya vachitombotora zvimakarikta zvangu ndine ndatobvumira kuti zviitike bcause handingangorambe ndingori tindiruberi aiwa mudhara sit back relax panenge patikanganiswa mototaura kuti aiwa apa uyu mupano inaiza mugadzirise uyu ari kutoshaisha uchiona uri material kwete kuti mozondona fofa everyday hazvi kugadzira zita mudhara zvangova zvemari aiziva zvangova zvemari saka ukationa ndatobudikira zoti tinaiza anenge aine mari yangu